nokuti uripo pakupa vanhu internal life through the word. But kana shoko radudzirwa mweya unouya kwakasiyana siyana ndoponzwa profita varipo musangano nokuti kune zvakavanzika zviri upenyu hwavanhu zvisingaperi neshoko. Rugarika rwene upombwe hukadudzirwa mataure English yamati edifies. Something to add. If you add uri kuwedzera pamusoro pechinhu chagara chiripo. So the word says do not steal. Saka kana word yati do not steal, kana mweya waona paine munhu akagamuchira shoko rokuti usaba akati amen apedza popinda muno akaba utopfeka nhumbi sevamwe. The Spirit of God comes through the prophet kuti ute edify the preacher's word kumunhu wakaita sei wakaba vanhu veti nguvasirire nguudhanu zvombava hwavo. Remember, chinhu chinonzi church yaMwari is the law. Sandisanganwe ndo inonzi church yaMwari chakatanga ichechi chichizotera vanhu vanomhanyira kuchurch yaMwari. Saka murayiro ndowokutanga. Kana tichitaura kusimbisa ichechi tinotaura kusimbisa murayiro kwete vanhu. Rugarika rwene rudo ndi Jesu akaverenge bhuku raJohn. Rudo ndi Jesu. Saka teerai Jesu, teerai rudo, teerai Jesu. Toita sei? Kana mukateera murume unonzi Jesu akusiyi makadaro ane zvaanokuudzai zviri muzita rinonzi Kristu. Kana mazviziva pane chinhu chinonzi mweya mutsvene, chinhu ichocho chishingairire. Asi zvikuru kuti muprofite. Verengai. Nokuti unotaura nerurimi hautauri kuvanhu asi kuna Mwari. Nokuti hakuno kunomunzwa. Saka challenge yamunenge munayo mweya uchiuya muri mubasa pese ndimi. Handiti ndimi zvinhu zvitori karendi zviri kutoitika kezvo kuti munhu ari kutaura ari kutsvake rubetsero rwomweya pamusoro pendimi dzinouya nepamwe paanoti apa hapana kufanira ndimi dzouya. At the same time ndimi dzacho dzinouya havasi kugona kutaura kuti dziri kuti kudii. Mweya mutsvene woti dzidzai pamusoro pemweya wokuprofita nomweya wendimi choti kudii kwamuri. Rugarenga rwenemi. Kana muchitaura nendimi muri mudoko pane ava vataura nerurimi rwechiprofita nokuti rwasimbise sangano. Saka zvamuri mudoko kutsonga kwakanaka here. Rugarenga rwenemi. Saka tokura sei chingairai zvipo zvomweya hanje tindonamata Mwari. Handei mugomo, siyai zvakurya kana pasina makomo. Namatai Mwari kana muchinamata musawanza mashoko. Inini ndandichitaura nasekuranga ndikati nini kana ndichida kundonamata ndine chinhu changu handii ndine munhu ndega mugomo chero ndikaite 20 days chero ndikaite 1 hour kana ndine chinhu changu handikwiri nemunhu nokuti vanhu vakawanda, vanhu vanode zvinhu zvakawanda. Tikati mweya wakati chechi ineyi paJoburg Central ngaindonamata pamusoro pekuti mweya yakaipa mukati mevanhu. Handiti hope dzimwe dzaitaura kuti ndakaona makwama aibuda nepasi pechi ugare.